Bible yedu buku ya Hebrew Trading Hebrew chapter 8 verse 5. Hebrew chapter 8 verse 5. Ivo vanoshumira mufananidzo nomumvuri wezvokudenga sezva akarayirwa iye Mozisi oda kuita tabhenekeri, nokuti wakati, tarira uite zvose nomufananidzo wakaratidzwa mugomo. Ishe aropafadze kuverenga shoko ravo tikare pasi. Now, rano pane tisati muverenga zvakare zvakazarwa chapter 1 verse 5 kusvika verse 6. Zvakazarurwa chapter 1 verse 5. Nokuna Jesu Kristu chapupu chakatendeka, dangwe kuvakafa, mubati wamadzishe enyika, kuna iye unotida, akatisunungura pazvivi zvedu neropa rake, akatiita ushe navaprista kuna Mwari naBaba wake. Kwaari ngakuve kugwinya nesimba nokusingaperi-peri. Ameni. Mwari atibatsire. Ema. Toda kufunda mberi zvishomanene pamusoro pe-subject yatakataura last time yekuti ngatipindei munzvimbo tsvene-tsvene. Saka patakataura last time takanga tine kana kuti ma-pillars atanga tichitaura takabatira paari, but we had some points that we were building on. Saka takaona neshoko raMwari kuti the first point yatakabata nayo ndo ino yataverenga kuna vaHebheru pachapter 8 pavesi 5, kuti Mwari unorayira Moses wachiti aisapo mucherekedzo wetabhenekeri, unomuudza kuti kana wakuita iite sezvawaratidzwa. Saka tichiona zvakare kuti Mwari paakadaidza Mozisi kana kuti vaIsraeri kubva muIjipita, vaIsraeri vakanga vasina kunamatwa kwaMwari kwakakwana kana kuti kwanga kuri defined. Saka Mwari unodzoka kuna Mozisi kuti chindiitirai zvino tabhenekeri. Saka kana makundiitira tabhenekeri, ndida kuti ndigare pakati penyu. Saka Mwari uda kuzvibatanidza nevanhu vake. Saka paari kuita izvozvo haavasiye vasina urongwa kana kuti chimiro chavafanira kuti vararamire chinoratidza zviri iye. Saka Mwari achiziva hake kuti uri kubata nevanhu vane ma-experiences avo, uri kubata nevanhu vambenge vari muIjipita, vane zvavakaona, vane zvavakanzwa. Saka Mwari unochitora zvino Mozisi kuti Mozisi kwira mugomo, nekuti iko zvino ndada kuti vanhu vandinamate kana kuti ini ndigare pakati pavo. Saka unobvisa Mozisi kubva kune zviri nharaunda yake, akamukwidza mugomo, akamuratidza the heavenly vision kuti tabhenekeri inofanira kuti imiswe sei. Saka Mozisi uchiburuka kubva mugomo, takaona nekuzwe neshoko raMwari kuti ukapuwa zvinhu zviviri. Chekutanga wakapuwa pattern kana kuti mavakirwo etabhenekeri, akapuwawo futi murayiro. Saka murayiro ndiwo unotipomera nokutipa mhaka, but at the same time Mwari unopa zvakare tabhenekeri inoratidza nokupa mapindire edu nemawire edu kuna Mwari
kuti tisunungurwe nokuponeswa kubva pasimba rokupomerwa remurayiro. That's right. Saka Mwari unounza zvinhu izvi zviri zviviri. Dai Mwari waitira nyasha. Saka chatiri kusimbisa pa zvakare takatora pfungwa tichibva pane zvatanga tadzidziswa mufudzi wachitiparidzira vaka-mentiona this statement pane imwe sermon vakati Jesu Kristu idangwe ravakamuka kuvakafa. Saka noda kuti idangwe vese vanozouya kuna Mwari nekuburikidza nesimba rokubata kwashe Jesu Kristu vanounzwawo pamberi paMwari samatangwe. Havauyi kana kuti hatiuyi tichikumikidzwa pamberi paMwari sema-second borns. Saka chakatidana is a first born. Saka chinoteverera zvakare it's a first born. Saka pataverenga kubva kuna zvakazarurwa Johani unoti hanzi imi Mwari makazvi Jesu Kristu chapupu chakatendeka iye mambo wemadzimambo kwaari iye wakatida akatinatsa kubva kuzviwi kuburikidza neropa rake akatiita madzimambo neuprista kuna Mwari. Saka zvoreva kuti isisu kana taakukumikidzwa pamberi paMwari saka takaona kuti tinounzwa savaprista zvichibva pakuti Ishe Jesu Kristu is a high priest. Saka high priest kana achidana kana kuti achibata chaanounza nokudzosera pamberi paMwari vaprista vakuru. Saka nokuda kwaizvozvo ndo patinokurudzirwa nebhaibheri kuti ngatichipindei panzvimbo tsvene-tsvene. Nokuti munzvimbo tsvene-tsvene makanga musingapindwi nechero muprista, maipindwa nemuprista mukuru. Saka isisu pakudzikinurwa kwedu tiri rudzi kana kuti mhando yevanhu vari vomuprista mukuru. Saka nokuda kwokuti takadanwawo neuprista saka zvinotipa maruramire ekuva vaprista. Saka tichiona kuti Mwari uchida kunamatwa pakutanga unouya kuna Mozisi woti nyaya yatoda kuti makuda kuti muite ita sezvawaona muchiratidzo chawaratidzwa. Saka zvoreva kuti kunamatwa kwaMwari pakwakaiswa pakati paIsraeri kwaikanga kuine chinokumiririra chiri chekudenga. Kwanga kusiri zvinhu zvakanga zvakakweretwa pane zvavanga vachiziva zvavakaona kana kuti zvokufungidzira kwavo. Saka zvoreva kuti chimwe nechimwe chatinoita pamberi paMwari kana kuri kumunamata kunofanira kunga kune representation yako kudenga kuti zvikwanise kugamuchirika. Zvikasadaro hazvina zvazvinoreva pamberi paMwari. Saka ndosaka muona kuti tabernakeri mukaratidza mavakirwo ayo nemashongedzerwo ayo inopupurira rudzikinuro rwedu. Inoratidza zviri Kristu. Inoratidza kuti vanonamata vanouya sei. Saka patakapedzisira kuverenga muna Exodus pa chapter 28 but saka totiverenge pa Exodus papo chapter 28 pa verse 40 kusvika pa 43. Saka tiri kutaura pamusoro pekuti ngatipindei kana tikupinda munzvimbo tsvene-tsvene. Saka chinotipa maruramire ekupinda munzvimbo tsvene-tsvene ndechekuti tiri priesthood kana tiri chibereko che-high priest. Saka zvinotipawo isusu kuva ma-high priest. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Exodus chapter 28 verse 40. Exodus 28 verse 40. Navanakomana vaAroni unofanira kuvaitira nguo, uvaitirevo mabhanire, uvaitirevo nguwani dzomusoro, vakudzwe nadzo uye huve ukomba. Udzifukidze Aroni mukoma wako pamwe chete navanakomana vake, uye uvazodze nokuvagadza nokuvatsaura kuti vandishumire pabasa rouprista. Okay. Ndinoda timoverenge zvakare pa Exodus here pa chapter
40, verse 12. 15. Same chapter. Exodus 40 verse 12. Zvino uswededze Aroni navanakomana vake kumukova wetende rokusongana ugovashambidza nemvura. Ipapo ufukidze Aroni nguo tsvene ugomuzodza nokumutsaura kuti andishumire pabasa rouprista. Uswededzevo vanakomana vake ugovafukidza nguo uvazodze sezvawadzodza baba vavo kuti vandishumire pabasa rouprista. Kuzodzwa kwavo kunofanira kuva kwavari uprista nokusingaperi kusvikira kumarudzi avo ose. Saka panapa tiri kuona vana vaAaron kana kuti rudzi rwaLevhi rwatsaurwa kuti vave vaprista. Saka Mwari unorayira Moses sezvatakaona last time kuti anoti iwe chitsaura Aaron nevanakomana vake uende nawo kunze kwetabernacle. Chekutanga chaunofanira kuti uite navo vatore uvashambidze nemvura. Saka chaivapa maruramiro ekuti vatange kubata kana kushumira Mwari waifanira kushambidzwa nemvura. Waifanira kunatswa kana kuti kushambidzwa kubva kumasvina ose kuti wakwanise kubata nekushumira Mwari. Saka ndo patakaona kuti ndo zviriwo kunamata kwedu. Tisati tafamba kana tisati tatanga kuita anything chine chekuita nekunamwa kwaMwari, tinoudzwa neshoko raMwari kuti tendeukai mubhabhatidzwe. Saka kubhabhatidzwa hachisi chinhu tinonyikwa mumvura. Saka munoona kuti Mwari uchinamatwa pane ndosaka Mwari wakaudza Mozisi akati ndakuratidza ita saizvozvo. Saka chimwe nechimwe chine zvachinomiririra, chine zvachinoreverera. Saka haukwanisi zvino kungotanga nekupinda kwawatanga kushumira munzvimbo tsvene usina kupfuura nekumvura. Saka zvoreva kuti kana iwewe uri chibereko cheuprista kana kuti une chikamu uri chikamu cheuprista hwaMwari, nyaya yekushambidzwa haufaniri kukutana nayo. Nyaya yekunatswa haufaniri kuinzvenga kana kuti haifaniri kuva mutoro kana dambudziko mukati meupenyu hwako. Saka Mwari unoudza Mozisi kuti tora vanakomana vaAaron uye navo pamberi petende iwe utange kuvagezesa. Then chatakaona futi chimwe neshoko raMwari kwaiva kuti vanakomana vaAaron vaifanira kunga vari vanhu vakashongedzwa, kupfekedzwa nenguo. Saka munoona kuti kazhinji shoko raMwari rinongoparidzwa ngatifeke zvakanaka, ngatifeke zvakanaka. It looks like it's something zvingori casual, but zvinhu izvi zvine zvazvinomiririra kudenga. Saka Mwari uchida kunamatwa unorayira uprista, this priesthood, kuti shongai. Saka zvinoreva kuti kana tauya kuzonamata Mwari nesu, kana taakushonga panapa, hatisi kushonga noda kuti zviri kunakidza, hatisi kushonga noda kuti pane watiudza, but tiri kushonga kuti Mwari wakatinzwira nyasha, tikafunurirwa zviri muupo hwaMwari kuti makambomira sei. Taona izvozvo ndo zvinoita kuti tishonge nenzira yatinoshonga, uye ndiyo nzira Mwari yaanonamatwa nayo. Saka kunamatwa kwaMwari chatiri kuoneswa neshoko raMwari hazvisi kuti zviri kunakidza, hazvisi kuti ndo zvinoitwa nevanhu vose, but chimwe nechimwe chatinoita chinofanira kunge chine representation mudenga. Saka Mwari uchida kuti anamatwa haana kuda kuita borrow from the experiences neknowledge yevanhu venguva iyoyo. kuIjipita kwainamatwa kwevana vaMwari, but Mwari unotora Moses omukwidza mugomo omuratidza the blueprint yezviri kunamatwa kwaMwari. Mukacherekedza Moses uchitaurwa, unotaurwa nenyaya yekuti tira kuti uvake makerubhi. Kerubhi hachisi, it's not an earthly creature,
Saka ndiudzei kuti dai vanhu vakanga vafunga kunamata Mwari, nyaya yekerubhi vaiimisa sei kana vasina kupinda zviri into eternity and borrow from there and bring it down. Saka ndosaka Mwari ashuya kunoMozisi unoti Moses ita sezvaona kudenga. Ndoda kuti chinoda kuiswa apa sezvataona neshoko raMwari kunonzi Mwari unoda kuti agare pakati pevanhu. Saka kuti Mwari agare pakati pedu, there has to be an abode. Panobari pane nzvimbo ine specifics nema dimensions ekuti iye unofana kugarapo. Kana zvikasamita izvozvo Mwari haagaripo. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka munoona kuti nyaya yatinosanganetsana nayo kusanangura kuti sangano denomination haisi nyaya yakaoma. Haisi nyaya yekuti tinofana kunetseka kuti zvakamira sei. The issue is pane chimwe nechimwe chatinoita, does it have a representation in eternity? If the answer is no, then it doesn't work. Dai Mwari waitinzwira. Saka Mwari unodana wana vaAroni kuti right, the first thing mada kuya wash. Saka you don't have to hatifaniri kuita zvinhu kuti zvive so complicated, kuti understanding yekubhabhatidzwa haifaniri kunga ichinetsa kunga kudzamu kana kuti chakavanze. It's simplicity yekuti kana iwewe uri Mwari anodana vanhu vake, tadzikinurwa tiri upriesita. Mupriesita asati aunzwa kunoshumira Mwari, chekutanga unoshambidzwa. Katishambei tiye tipfuure tishumire Mwari. Tikada kuedza kuita zvimwe nenzira isiri iyo, zvoda kuti hazvizowe nerepresentation mublueprint yaMwari, saka hazvishandi uye hazvigamuchirike. Saka you see kuti kunamatwa kwaMwari hachisi chinhu chakaoma kana kuti chisingazwisisiki, but chinouya muhunyoro hwekungoteverera zviri shoko raMwari. And then zvinofanira kuitika zvobva zvaitika. Saka Bhayibheri roti Aroni aunzwa, washambwa, wopuwa, oshongedzwa. You can see kuti the nature yaMwari, hunhu hwaMwari, Mwari is offended by nakedness. Noda saka pese paanoshumirwa unorayira itai hanzu. It's not something chiri chekuti munhu anoda kuti itai so, but chozviri iye dai Mwari waitinzwira. Saka tinoda kuti tichipfuurira mberi tikutaura pamusoro peupriesita. Brother, tiverengera pabhuku yamativerengera chapter 28, Exodus chapter 28 verse 40. Tida kuti tione something tichitaura nyaya tinoda kutaura pamusoro payo. Exodus 28 verse 40. 28 verse 40. Mira ndisvike ipa 40 pangirane. 28 verse 40. Kurenga. Navanakomana vaAroni unofanira kuvaitira nguo, uvaitirevo mabhanire, uvaitirevo ngowani dzomusoro, vakudzwe nadzo uye huve hukomba. Verse 1. Udzifukidze Aroni mukoma wako pamwe chete navanakomana vake, uye uvazodze nokuvagadza nokuvatsaura kuti vandishumire pabasa rokupriesita. Unofanira kuvaitira mabhuruku omucheka kuti vafukidze nyama yavo yakashama. Ngaatange pazviuno asvikire pachibva. Ngaafukwe naAroni navanakomana vake kana vachipinda mutende rokusongana, uye kana vachiswedera paaritari kushumira panzvimbo tsvene, kuti varege kuzvitorera mhosva vakafa. Ngauve mutemo usingaperi kwaari nokuvana vake vanomutevera. Amen.
So apa tiri kuona nenzira yeshoko raMwari kuti Mwari aisa upriesthood. He is so specific and unounza zvinhu in every detail kuti chigwaku chinoshanda mutabernacle chakaita sei, kana iri foshon yakaita sei, kana riri door rakareba zvakadi, rakafara zvakadi, kana chiri mucheka unofanira kunga wakagadzirwa une kara yakaita sei uye wakagadzirwa wakapfawa zvakaita sei. Saka madetails aya haana kungopuwa kuti zvinakidze kana kuti zviwe so complicated, but ane zvazvinomiririra when you get into the presence yaMwari. Amen. Saka sezvataona apa Mwari achirayira Moses kuti agadzire zvishongo zveuprista, he is so detailed kuti iwe Moses vagadzirire nguo, vagadzirirwa nguo, vanhu vekudara vaipfeka marobes, probably chihembe changu ichibati chinenge chakareba kusvika kusaso, but he moves on oti mapfeka marobes fine, but iwe uchivaitira Bible chirungu rarichi mabhuruku aditi. Saka it's like an undergarment yekupfeka mukati mechigauni chako handiti choti uyu ndiye sit up White. okay, instead of white. Okay, I'll try yellow. Now white is yellow. Right. Oh, but it's really good. Please sit up. Ofeka gauni rake handiti makumbai, but ane another chibreach chataurwa chaaipfeka mukati. Ndo zviri kunzi neBhayibheri. Iwewe kana makupinda munzvimbo tsvene, you must be fully covered up. Mukasadaro you will die. Amen. Saka zviri kuti Mwari wengunakidzwa nekunge uraya vanhu. Because mukatarisa kuOld Testament kune zvinhu zvizhinji zvazvine connotation yekuti munofa. Ukabuda muSabata ukangononga chitsotso apo nguva yeSabata, kungononga chimuti apo ukaonekedzwa, you die. It doesn't mean kuti Mwari was ruthless kana kuti aidomuda kuti vanhu vafe, but the issue is these things pazvakarayirwa, they have got a representation in the presence yaMwari. Saka Mwari kana achitarira, kana iwe waita zvawaita, you are just not it's not just kuti vangononga chimoti, but it's defiance and disobedience yet the order ne law yaMwari. Saka that attracts rufu. Saka in other ways you know muka Mwari wakatidzwira nyasha tikazarurirwa into the presence yaMwari. You don't find the angels putting on my short you don't find that. So what does it mean? It means kuti our dressing is just as, it's not just kungopfeka, but it's a representation when we get into eternity. Saka pamuchinzwa vaparidzi vanenge vachiparidza itai kuti it appears as if zviri kutaurwa ndo zvavanoda kana kuti they are varikuda kutiudza zviri pfungwa yavo. No, it's not like that. But the bottom line ndeyekuti Mwari unoudza Moses kuti kana mada kundinamata, do it as the pattern yamaona kumusoro kwenyu. And simply that's domawire atinoita pamberi paMwari. Saka taona zvino kuti muprista anyatsoshongedzwa. First, ashambwa nemvura. Second, apuwa hanzu dzinokwanisa kuti aite approach in the presence yaMwari. Saka munoona kuti nokuda kwokuti isisu akatidana muprista, pfungwa nekurarama nemweya neunhu hweuprista ndo hunotungamira mafambiro edu nemaitiro edu. Noona kuti we are a product of a priesthood. The calling atinayo, it's a calling inokwanisa kuteswa from a high priest. Saka tiri kalipa katiri mhando yevanhu vokupinda munzvimbo tsvene. Saka hatikutani nenyaya yekushambidzwa kunze hazvikoni. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka now Aaron zvino washambidzwa, saka
wakuda zvino kuti atitanga kushumira Mwari. Saka da kuti tione kuti vaprista ava vaishumira sei Mwari. Dai Mwari waitinzwira nacho. Ngatiende kuna Exodus, same Exodus here. Brother kuti muerenge pa chapter 40 verse 29. Saka apa we want to see, toda kuti tione something mamira zvakaita pavaina mata vari murenje. Exodus chapter 40 verse 29. Verse 29. Akaisa aritari yezvipiriso zvinopiswa pamukova wetabhenekeri yetende rekusongana, akapisira pamusoro payo chipiriso chinopiswa nechipiriso cheupfu, sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Akaisa mudziyo wekushambidzira pakati petende rokusongana nearitari, akaisa mukati mayo mvura yokushambidza nayo. Ipapo Mozisi naAroni navanakomana vake vakashamba maoko avo netsoka dzavo po pakupinda kwavo mutende rokusongana napakuswedera kwavo kuaritari. Vaishamba sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Amen. Saka panapa we are seeing turikuona zvinhu zviviri zvirikuitwa introduce. Saka tabernacle kuti yanga ine chinhu like tent and muzhova kuti wall yakakomberedza like this. Then probably chokoti kudo east because mukova wetabernacle unogara kumakuri east. Saka tichinga kuti I'll meet you on the eastern gate. Saka everything that happens it comes through the east. Saka uku futi ndo kwaigara Judah kachicherekedza magare evana veIsrael. Right. So now paita mukova but satasvika papa ine Bible ritaura pamusoro pearitari aritari. Then pakati pearitari nemukova wekupinda mutemberi panga paine mudziyo yonzi mudziyo like it's a Bible yechirungu inoti lever. Saka paine mudziyo parapa nesuguna vakawine mvura. Saka Bible roti pekutanga taona kuti Moses ndiye audzwa kunzi Moses tora vana vaAroni uvashambidze. Fine. Vana vaAroni vaprista vashamba kekutanga naMoses. But now vada kuti vachipinde vanoshumira mukati. Chekutanga panapa pane altare. Altare is an altar of sacrifice. Anditi. Saka munoona kuti inyaya yekugadziriswa kweupenyu hwedu, inyaya yekuzvipa kuna Mwari. But tapedza apa vaizouya panapa pamudziyo vangawine mvura unzi lever. Saka uyu mudziyo it was just water. But Aaron aiti kana asvika ipapo hanzi vaishamba maoko nemakumbo. This time around hausisiri muviri wese. Handiti. Saka you would say kuti yes tashamba uku na Moses watishambidza kweso. But kana tasvika apa we again have to wash our hands and our feet. This is now the Christian walk. Papabira atinoita semaprista. Because mukorarama nekubuda nekupinda patinoita mune zvinhu zvatinogunzvana nazvo. Mune zvinosvibisa mweya yedu, mune zvinogomeresa mweya yedu zvokuti hatikwanisi kunga tiri in that environment tokubva tangopinda pakushumira Mwari. Saka we have got to pass through this labor, this brazen vessel, mudziyo. But pamudziyo uyu manje pekutanga Moses ndiye aishambidza vana vana rutati abibira tona mvura achidira mvura. But kana vaapa Bible rikuti vaigeza vega.
So literally they would wapedza kupa chipiriso they would come here vogeza maoko vogeza tsoka dzavo. Saka the thing chatauti tibate apa kuti iyi imvura iyi, but mvura inokwanisa benzi kuva nesimba kana kukushambidza kana ukaitora ukazvidira ndokutisa. Ukaipuhwa ukaisiya yakadaro ukaitarisa ukaiyeva unobuda ukaenda netsvina yako uinayo. Amen. Tisi tatimboiri vana vadika dzaidzi tikazi pinda mushawa tisingadi kugeza ekupinda kusvika kuvhura shawa chachacha wakambira pasaidi kani kana wabuda mai wazobuya kuno uzoti Tindirika utaiswa kwese kune kwakachindoka mvura haina kusvika, which means saka kunatswa kwemvura uko kunongobetsera bedzi kana iwewe semupresita literally watora mvura yacho and apply it pamiri wako. Amen. Saka this is how ndoma uire atinoita pamberi pamwari. And uyu mudziyo uyu, this thing chaigadzirwa nebrass. Amen. Brass inomirira judgment. Saka ndosaka Bible chiti kutonga kunotangira paimba yaMwari. Saka chinotiunza in the presence yaMwari, there has to be that point where we are judged, and there's that point where we make our decisions. There has to be that point where we literally take mvura dzeshoko tichishambidza upenyu hwedu. Saka kana shoko iri ukarinzwa ukasarigamuchira kana kuritora harina zvarinokwanisa kuita pamusoro poupenyu hwako. As much as ndosaka dambudziko ratinaro nderekuti tine zveudzamu hwaMwari, takaziva zvatakaziviswa nokuda kwezera rekuturukira mukati mavo, but hapana maruramire ekutora zvatinoziva nezvatakaona kuti zvikwanise kuva applied pamusoro poupenyu hwedu. Saka because of that hatina maruramire even ekupinda pamusoro wekutanga-tanga chapi-chapi. And remember, pataverenga panzi vana vapresita vanofanira kuti vashambe, vakaregedza kudaro they will die. Hati munoona. Saka muna kuti zvatiri kuona apa neshoko raMwari ndo zvanga zvichikomekedzwa Mwari kuna Mozisi. Iwe Mozisi, ita sezvavaona, ita sezvavaona. Nemhaka yekuti chiri kuda kuburitswa apa, Mwari uri kuda kugara pakati pevanhu vake, uri kuda kuti ave Mwari wavo. Saka nawo vapresita vafamba vakagezwa zvakaona Aaron, but mukufamba kweupenyu pane zvinoitika, so we need again to us. Saka Bible chiti musarega kuungana. Amen. Brother Barnett, tinoti verengai ndiverengerero Exodus chapter 30. Nasi tiri kubata bhuku yaExodus tione zvatinoda kuti tione. Amen. Exodus chapter 30 verse 17. Exodus chapter 30 verse 17. Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, unofanira kuitavo mudziyo wendarira wokushambidzira nechigadziko chawo chendarira, ugouisa pakati petende rokusongana nearitari, ndokuisamo mvura kuti Aroni navanakomana vake vashambemo maoko avo netsoka dzavo. Kana vopinda mutende rokusongana, vanofanira kuzvishambidza nemvura kuti varege kufa kana voswedera paaritari kuzoshumira kana kupisira Jehovha chipiriso chinopiswa nomoto. Amen. Saka munoona kuti ngativerenge kuna Efeso chapter 5, sorry. Efeso chapter 5 verse 21. Efeso chapter 5 verse 21. 25 to 27. Efeso chapter 5 verse 25. Imi varume, idai vakadzi venyu Kristu sezvaakadavo kereke
akazvipa nokuda kwayo kuti aiite tsvene achiinatsa nokushambidza kwemvura pashoko, kuti azviisire pamberi pake kereke inogwinya isine gwapa kana kuonyana kana chinhu chakadai, asi ive tsvene isina mhosva. Saka panapa Bible rikuti varume idai madzimai enyu seKristu zvaakada kereke akazvipa nokuda kwayo kuti aishambidze nokuinatsa nemvura pashoko. Saka you can see kuti chinonatsa ishoko raMwari. Ndosaka Bible rati musarega tachunga kuti sarega kuungana kwedu. Saka patinouya pamberi paMwari shoko raMwari zuva rimwe nerimwe, because inyaya iri yechokwadi, Mwari akatoziva kuti vaprista vakabuda vakaenda pane zvinoitika, pane zvinobata upenyu hwedu. Saka he provided kuti irrespective of what happened unofana kuti ushumire, but Mwari oprovide a way this level yeperson yemvura kuti chiuya ushambe apa ukwanise kundishumira. Saka yufani kuti Bible pataverenga kuti Mwari wakada ishe wakada kereke akada kereke uye anoinatsa nemvura dzeshoko kuti ive isina chipomerwa kana kuunyana. Saka zvova kuti tikwanise kushumira Mwari, we cannot bypass nyaya yekushambidzwa nemvura dzeshoko. Saka ndosaka patinouya kuservice it's not kungoungana, but we are coming to be washed. Ndoda kuti tiri uprista wamambo. Saka unoona kuti right as we are sitting, mapage they are open. But takadamwa kuti tive uprista. You're right. Saka tinokwanisa kuzoshambuka sei kana kuva wakachena sei kuti tipindewo kana tisina kudarika nepa this brass and vessel. Saka nguva imwe neimwe shoko raMwari rinotishamba nokutinatsa. The more we come here, the more we are clean. Day and night. Zviri kungotipa bedzi maruramire ekuti tipinde in this place. Saka munoona kuti chimwe nechimwe chakaiswa naMwari, chakagadzikwapo naMwari achipa Moses kuti ndo zvafana kuti aite kuti vanamate vari murenje, chine zvachinomiririra pakuuya kwedu pamberi paMwari. Vakaiswa mufananidzo nemucherekedzo, but ndo zviri kunamatwa kwaMwari ndokuda kuti tiri uprista hwamambo. Saka tinofana kuti tipinde munzvimbo tsvene. Saka munoona kuti tiri uku mukatarisa zvinoitwa panze apa, zvizhinji zvakagadzirwa apa inyaya yebrass. Judgment. It's judgment then, the earthly life, before we get into the presence ya Mwari. Ndosaka Bible chiti kutonga kunotanga kumba Mwari. Kutonga kunotanga kumba Mwari. We have to come to that point where we are judged to visirwa zviri nyika, then topinda into the presence ya Mwari timushumira. Saka Moses ita zvinhu izvi semucherekedzo waona kudenga, kunamata kwedu hama nekuuya kwedu pamberi paMwari hazvisi kungouya kana kuti urongwa kana kuti zvakangofanirawo panguva iyo, but zvinhu zvatinoita zvine a representation when we get into eternity. Saka muifani kuti zvinokwanisa kuti tinosvika paya pakusa kubata relevance kana ukoshiwa zvatinoita. Ndikangofira kuti nharisati tinoda kuenda kuchechi tombogara, ndikangofira kuti shoko raMwari kana richitaurwa pamwe pacho tinongosiya zvakadaro, but sezvataona kana tasvika apa unofanira kutora mvura yacho woidira pamwiri wako, dira pamaoko, wodira patsoka dzako kuti ukwanise kuva wakafanira kuti uuye muupo hwaMwari. Saka ndo mawire atinoita pamberi paMwari. So now we cannot exhaust these things, because kana tasvika tichiri panapa, we need to get in here
then mune makamuri sezvatinoziva there are some things zvinoitika imomo zvine chekuita nekunamata kwedu, but dai Mwari waitibatsira kuti tiuye pamberi paMwari sezvinoda Mwari, tipfuure this brass and leather, tishambidzwe upenyu hwedu. Don't dodge this place, because kana tikadodge up hatina maruramiro ekupinda umo. Saka, and like I want to emphasize, mukaona tisatareva kuti mu Old Testament every statute yaiswa pamberi paMwari, it will be given a connotation of death. Saka izviro kwazvo kuti tikatadza kuraramira nokuuya pamberi paMwari through nzira yakadiwa naMwari, hazvitiwaniri upenyu, tinosvika pakuparadzwa. Saka dai Mwari waitibatsira titore mvura dzeshoko tiziapply paupenyu hwedu, tikwanise kuva uprista unokwanisa kushumira Mwari, nokuti ours is a high calling. Rangarai kuti this priesthood yakabva nekuna Adam, but isisi yakatidana is coming from Melchizedek. Amen. Saka tapfuura pa level yeuprista waMoses. Saka how much more isisu kana tiri vanhu wemhando yakadaro, dai Mwari waitibatsira. Praise the Lord. Fana kuti tipinde munzvimbo tsvene. Amen. Mwari akurombadzei vatombo kumira pano, then tichazopfuura mberi tichitsanangura mukacho. Mukasvika apa pane gate ripapa rakavakwa nemavakiro rakaitwa mapira ebrass, mapira ndesilver, zvese zvinhu zvazvinomirira kunyange pakunamata kwedu. Saka munoona kuti ndosaka Mwari achikomekedza Mozisi kuti nyaya yavo kutaka palama, don't do it according to experience, don't do it according to what you have heard, but ita sezvavaona kudenga. Saka dai Mwari wakatibatsira, wakati pakufamba kwedu kwatinoita tingoona a vision of that heaven, a glimpse of that heavenly setup. Izvozvo zvinoronzera kufamba kwedu, zvive zvinoronzera kunamata kwedu. Tika Mwari wakatinzwira nyasha kusvika ipapo, hatizove nema-issues nezvimwe zvinhu zvinonetsa. When you have issues nenyaya yemasangano, kuti vanhu vati ngatinamateita, titapiwa mvura, ngatinamateita, those things they will not worry you, because when you look at them, you know very well about issues. Hazvina representation. No matter how beautiful they are, no matter how attractive they are, hazvina zvazvinoreva pamwari. Ngatipindei munzvimbo tsvene. Mwari waitinzwira nyasha, tirangarira, tiwe mvura dzeshoko, tidzitore, tidzi-apply mukati noupenyu hwedu, tikwanise kuva uprista nokushumira Mwari. Mwari waitinzwira nyasha. Glory to God. Tichakwira pano. Mwari akurombadzei, Mwari apinzire zvakanaka. Amina. Tisimuke tiimbe rwiyo kusvike papredza.